ukaona na bageza vakusumuka vakuzvionawo vanga vakanyarara semunhu mufumi kanenge akachitodlawo mari but akutora kuti aufumi hwangu hahushandi vana vezimbabwe vachitambura. Handitika ukaenda kumaruzevha ukoko unotoona dzimba dzemapango vanhu vakutotora ndove iya vachidzura. Handiti vachidzura imba nendove vachishayiwa mari kana yekutenga samende yekuti vaise mumba kumaruzevha ikoko. But unotoona munhu achitozobuda kuti pamberi nababa Mnangagwa movati munhu anenge akakwana here. Isi todoshuwa kuti tidlewo mari dzedu zvakanaka. Haungadli mari yako zvakanaka mubereki achitambura kumba. Vabereki vatiri kutopa mari ivava tichivasendera pamukuru mwedzi woga woga ndo vanozonomanya futi vachiti baba Mnangagwa mberi nekuti vanenge vakaguta zati mwana wangu South Africa ari kutumira mari. Kwakunzi vanhu vari kudiaspora havana basa. Isusu tiri kusapota nyika. Tisi kusapota nyika kaisu. Tiri kusapota nyika. Tingada here kuti mwana wapinza mwana wako chikoro wopasa wonoita mushikashika. Hanzi kwai kungwavha ngwavha amene ikoko kwai kungwavha ngwavha. Ungadzidzisa mwana wako chipisa maschool fees wenzi mwana chinda unongwavha ngwavha. Ingava nyika ingorarama munhu achingwavha ngwavha. Aite zvemushikashika. Ndaramba 31 March hapana. 31 March hatisumuke tese vana veZimbabwe. Tisi tiri kutambura tiri kuchengeta vabereki tiri kupinza vana zvikoro. Kana zvikoro vapedza zvikoro hanzi kwanzi inda unongwavha ngwavha. Inda unongwavha ngwavha. Vatiri kutumira mari kumusha ivava kuti vachidla ndo vari kuda kuzovharira because vari kudya vagere tichivatumira mari kumusha uko. Vodla vapedza vakunoti 2030. Ndaramba hatisumukei vana Zimbabwe. Upenyu hwekudadirana muZimbabwe ndo hwakazara. Hwekudadirana kuti ini ndionekwe ini. Ukapinda kuno kuna South Africa kunoku vanhu vose vazhinji vakafuma mota vanadzo dzakazara mota dzakazara but munhu akatenga kana Ferrari muZimbabwe anotita mbinga niki kutofamba chito muno maFerrari akazara tasatambwa kuti kwai niki isu dzakazara mota idzodzo. Handiti saka nyaya iripo ndeyekuti 31 March zvakataurwa nabageza ndizvozvo. Hanzi muromo wakakura huri pasi. Ichokwadi icho chiyacho. Tingararama tichingomva ngwavha ngwavha tosvika rini tichingwavha. Todawo mapenjeni, todawo mabasa, vanhu vedu vada mabasa. Todawo mapenjeni. Zvokungwavha ngwavha zvingava nyika yekurarama chingwavha ngwavha chingwaviwa ngwaviwa nyika isina mari. Nyika isina mari takutoshasha US. Ivo vana mutambo vari kudla maUS. Vapedza vopa vapfana zvima 50-50. Vapfana mayuthi imwe anhu ega ndikuyambirei. Musatengesa nyika nedoro. Musatengesa nyika nedoro. Doro rawamwa iroro unonoweta 1 mangwana huna. Ukapuwa $50 iyo unonoimwa nhasi mangwana anenge usina. Haavi achikupa imwe 50 mangwana. Nyaya yamunongopigwa zvima 50 ndeyekuti muvharire 31. Ende pa 31 pacho hamufi makaivhara toko he. Zviya kuti kwai munosvasvanga zviya. Tinosvasvangana tinodzorera. Kana ichimuka yemabhemba ichamuka yemabhemba. Hapana tinodzorera. Tingarege nyika yedu ichiwa zvainoda kuitwa zvainoda nemunhu nevanhu vaviri. Isi takawanda. Kungofamba chingwevha nokuZimbabwe vakadzidza vanogona kutaura chirungu. Manje ini handa kudzidza manje takutoshandisa chihasha ina zvekudzidza handina. Hasha ndozvinotoshanda. Nharo ndozvinoshanda. Zvokumbokora tichimbotaura kuti ndakadzidza ini ukati vana vechikoro vanhu vakadzidza vanhu vazhinji zvitupa zvavo zvakatodyiwa nemakosho. Vamwe vachatozivi kuti zvitupa mapepa avo echikoro ari kupi. Unongori kwai ndakadzidza. Kudzidza kwemunhu ngakuonekwe nemabasa. Handitika vazhinji vakadzidza tovaona but hakuna kana mabasa. Hakuna unodzidza kugoendepi. Taswai vamwe vanhu vachingoti akapedza grade 7 kuti ndotoenda kumakomba kune vamwe apedza chimwana chapedza grade 7 takutoenda kunochera. Ende unogona kuchera mazivhu kuwanda kudai. Ushayiwa kana chitoko. Nditi ushayiwa kana sendi mazivhu ushayiwa kana gremu kana rimwe wazadza mavhu kudai. Kana paputika goridhe ikaputika chaiko chaiko. Mnangagwa anotumira vana vake vaya votouya nefenzi votokemba motodzingwa. Unoendepi mabasa hakuna. Mayuthi mazhinji ari kukacha shomwe kumaruzevha ari kudya matohwe nesumba kumaruzevha. Mabasa hakuna. No. Zvokuti akwana Comrade Geza, Comrade Nyoka Mabhuni, mama leader una vachipeneti nebaba Chinogurei ndizvozvo chaizvo. Akawanda maleader ari kuparidza. Ende tatosvika. Watosvika ka 31. Watosvika.
Saka ndiri kuda kuti hapachadikwi bwende apa, pakudikwa varume chaivo vakashinga, pakudikwa varume vakashinga, vana sisi vakashinga, vana mai vakashinga, kwete kukura muchiridzira mhururu nemuridzi, muchiridzira varakashi vasina nebasa rese, vane kunyengedzai nekapu yebhinzi, kutengesa nyika nekapu yebhinzi kuti 750 chemafuta. Vanouya nematraka vachivachi womopimigwa chikapu kapu unga upenyu hwekupimigwa kapu yeraisi wotopembera kuti baba munangagwa wakanaka wapuwa kapu yeraisi. No.